Afrika yetu, Afrika yetu, ngakudzwe Jehova, ngakudzwe Mwari wedu, iye anokudzwa munzvimbo dzake tsvene nemumakomo ake anoera. Yakanaka nzvimbo yaanokudzwa kufanana neSioni, guta ramambo mukuru. Afrika yedu yakanaka sei Jerusarema, guta ramambo mukuru. Achitaura anoti, beautiful for situation, for the joy of the whole earth is on Mount Zion. Regera vanhu vaMwari. Nhasi tinoti mufaro wepasi wose uri pagwamba, uri pamakomo matsvene egwamba. Mufaro wedu mukuru uripo nhasi, wawedzerwa nekusvika kweuprista hwaMwari. Pamazuva ano kupedzisira, muprista waMwari akatakura areka yaJehovha wasvika pakati pedu. Zvino mufaro ngawedzerwa pakati pedu, wasvika ine charioti yekudenga, aine bhodhi wokutasi ruripo rwakatumwa, akatumwa naJesu achimulaborwa zvaAfrica. Ruregera vanhu vaMwari. Saka tadaidzira kuti beautiful for situation, for the joy of the whole earth is on Mount Gwamba. Nhasi ngirozi dzese dzakatarira pano paGwamba, hondo dzese dzekudenga dziri pano paGwamba, nzira dzese dzavanhu vanotsvaka Mwari dzakatarira kuno kuGwamba. Ruregera vanhu vaMwari. Tiri pano paGwamba, pane rukuvhunja rwekuburiswa kwedu. Ndobva takaberekwa tisati tavapo, tichionekwa nemwana waMwari akatumwa naJesu sendimaurumazhe vaAfrica. Mwoyo yenyu inofara kuva pano. Regera vanhu vaMwari. Tine mufaro mukuru, vatungamiri vedu vachisvika kuzotisimbisa pabasa irori kudai vakuna kurasika. Ndiyo nzira yatakabva nayo iyi, ndiyo nzira inotisisa kudenga. Regera vanhu vaMwari. Masvikiro avaita pano anifungisa pane imwe nguva Ishe wedu Jesu Kristu achipinda muguta reJerusarema. Anonzi vanhu vakaungana vachiwaridza micheka panzira yakanga achifamba nayo, vachitema miti nemashizha vachiwaridza panzira yakanga achifamba nayo, vachiimba vachiti hosana kumwanakomana waDhavhidhi, hosana kumwanakomana waDhavhidhi. Zvikadzoka nomukuno wemuzita raShe. Afrika yedu, chinhu ichocho chainoitirwa madzimambo kana vachinge vakunda kuhondo, vachipinda muguta, vaimbirwa, vachiwaridzirwa munzira, vachigamuchirwa. Chinhu ichocho chaitirwa madzimambo bedzi vanenge vakunda kuhondo. Saka zvakatsamwisa vaJudha navaprista kuti munhu ari kupinda uyo wamuri chii chakanaka chaita, ihono iti yaita, vakanga vasingazive kuti akaende mambo werugare. Afrika yedu achipinda vakaipa kuti akaende mambo werugare, vaprista vakaenda vakanyararidza, vakanyonyaradza vanhu vapo ava, nokuti zvavari kuita izvi zvinoitirwa madzimambo anenge akunda kuhondo. Uyo uchiti chaanoda kuita, Jesu akati kwete, handigoni kuvanyararidza, nokuti kana vakanyarara Mwari anomuta vana pamabhaya vairwa paZimbabwe. Afrika yedu, saka zvavauyaita vakuru vedu vachisvapanapa, tichavaambira kuti vakaende mambo werugare, vachisvika pakati pedu tichagamuchira, tichiti hosana, hosana, hosana. Kauya ndiye mambo, kauya. Yeah.
waMwari kuri pakati pedu, mufaro wekudenga uri pakati pedu. Kuzorodzwa nhasi kwauya, iyo gwambwa rino rataishiwa kupinda. Mwoyo yedu yairangarira gwambwa, mipfumo yedu yaitarira pagwambwa. Tiri tichaupinda ninhikoyo musha wakanaka wakaburutswa panyika, nokuti muranda waMwari Pauro Mwadzo Afrika achipinda muHaward akati ndaupinda Haward musha wedzidzo huru. Ndaiushuwa kwazvo wandakatanga kuona mukurota. Nesu nhasi tasvika pano pagwambwa, guta raJehovha, mambo mukuru, guta ratenzi wedu Jesu Kristu. Munogara kururama, muzere ngoni dzaJehovha. Kuregerwa vanhu vaMwari, makagara mukati mengoni, makagara muri kufamba mukati metsitsi dzaJehovha. Saka matambudziko anofanira kupera wasvika pagwambwa. Nzvimbo idzosi dzamakagara ndomaifamba muranda waMwari. Afrika yedu anotiye ndakafamba naJesu munzvimbo ndichibudza mbudzi ndichibudza mombe yaifamba naJesu. Kuna nzvimbo dzaibvudzira vaifamba naJesu vachimbogara pamiti vachisvika pamati. Saka tigere munzvimbo yakasikwa netsoka dzaKristu. Regerwa vanhu vaMwari, ndiyo ino gwambwa yataishuwa. Saka taipinda gwambwa mwedu ngaibare. Zvakanga zvichionekwa navaprofita vakaprofita zvenguva inoi, vachibvunza kuti nguva ndeipi uye kuti yakadini. Vakazoona kuti yakanga ichitanga ne1934. Regerwa vanhu vaMwari, zvakanga zvichiprofita kunzi panyika yeIjipita pachava paaritari kuna Jehovha nembiru pamigano yaro kuna Jehovha. Saka nzvimbo ino yaitwa an epitome of heavenly holiness, an epitome of divine glory. Utsvene hwaMwari huri kubva pano, gwenya remagetse kudenga rakaiswa pano, tambosimba pano zienda kunzvimbo dzose. Zvino 2025 makorokoto nekuti zvirayiro zvatangira pano. Zvirayiro zvepasi rese zvatangira pano, misangano yese yazarurwa pano. Regerwa vanhu vaMwari, saka hova dzemvura dziri kuenda dzichibva pano pagwambwa. Chaita chitumbu chemvura chichaerera chichizadza nyika dzose, nokuti munonhova vakakundwa Satani mugore 1932. Regerwa vanhu vaMwari, verenga John 19 hongu verse 28. yes. Jesu unoroverwa pamuchinjikwa. Iyoyo ndo nyaya yatauya nayo pano, nyaya yakatipa rugare. Rugare rwatina rwokuda kwaKristu Jesu ndo nyaya yatafatira iyoyo. Iye Jesu wakambobudzwa pagomo reMoria. Iye Jesu auya kuzobudzwa pano pagomo regwambwa nemuranda waMwari Pauro Mwadzo Afrika, wavakaramba vaJudha tikati vaJudha vakamuroera vachifunga kuti zvapera. Rega vanhu vaMwari, zvino muno ari kukudzwa muno kudata zvakabvetswa kuJerusarema. Rega vanhu vaMwari, vanhu vari kuda Mwari mukati menyika ino kudata madirwo aitwa kuJerusarema. Rega vanhu vaMwari, nokuti vakamuroera vaJudha zvakazoonekwa muno panzvimbo ine gwambwa. Zvino akatumira panyaya yekuroverwa kwake zvaitafambira panapa nokuda kworopa rake kuti ritwe upenyu. Verenga Shure kwaizvozvo, yes. Jesu akaita achiziva kuti zvose zvapera, Achiziva kutanga agadzira zvose zvakanga zvapera, kuti rugwaro rwuitike. kuti rugaro rwuitike. Akati, Ndine nyota. Regerwa vanhu vaMwari, chinoshamisa pamashoko akataura ekuti ndine nyota ndechekuti Jesu pachake akanga amboti ndiri mvura yeupenyu. Regerwa vanhu vaMwari, tikatarira pamashure bhuku raJohani, kubva pana Johani 1 kusvika patsamba ikureiwa iyi, taingonzwisisa zvaJesu nemvura kuti zvaifambidzana. Tikaona pana Johani 1, Johani akanga achitsanangura zvemabhabhatidziro akaita Jesu nemvura, achibvunzwa kuti ndiwe here ari kuzouya kana kuti ndiwe here Eliya, ndiwe ani chaiye? Akataura kuti ini ndiri izwi rinodana murenje, ini ndinokubhabhatidzai nemvura, asi uishure kwangu anouya shure kwangu handina kutongotenderwa kuti ndisununguke kunyengera rukanda rweshangu yake. Regerwa vanhu vaMwari, akanga achinongedzera kuna Jesu. Pamashure pacho tinoona achisangana nomukadzi akanga ari patsime, wakataura achiti dai waiziva
zvese zvagadzirwa zvapera achibva adaidzira kuti ndine nyota. Afrika yedu nhau yakanga iripo tinobva tarangarira paya paakanga abatwa nemukadzi wakanga aita makore 12 wakanga achibuda ropa akataura kuti ndinonzwa kuti mwiri wangu unopera simba pane wandibata. Kristu aliyesa masimba ose agonza apera simba. Vadzidzi vakabvunza zvikanzi seiko muchiti pana kubata ikana yanhu vakawanda kutsikirirana zvikanzi ndinoziva pana andibata. Mukadzi akanga aine dambudziko rekubuda ropa achibva abuda pachena zvikanzi ndini ndakubata ndizwirewo sisi ndizwirewo ngoni. Zvikanzi pandamukubatai kubuda kuno mabva kwamira regera vanhu vaMwari. Saka nyaya tinobva tarangarira toona kuti zviro kwazvo pane wakanga vadaidzira vari kuno kuZimbabwe nesimba vakadaidzira zvakanzwa kudenga semabatirwo akamboitwa mupendero simba raJesu rikanzikwa richipera muviri make. Tinotaura kuti kuno kuZimbabwe kune vanga achema achidishe bongo reAfrica ngaisimudziri kwezita rayo. Mutumwa achibva atumwa akangambodaidzira achiti Jesu timutsire nhume ichibvamuswa nhume yamuswa yakabhoekwa tiri kunzima mvura. Totoro ndosaka Jesu akati ndine nyota nokuti mvura yakanga yaenda kuAfrica mvura iri munama mvura. Regera vanhu vaMwari. Achionekwa pamwe mateme egwamba akaonekwa ari mudombo kuya simba achizoonekwa mumvura kuya zvicho mvura yakanga yabva maari nokuti akanga aona kuti zvese zvakanga zvagadzirirwa zvapera. Zvikanzira vanguva yekuti ndiende kuAfrica saka makaona ngirozi dzakaramba kuzorera kumabvazuva. Zvikanzi the Western Christianity is no longer the true religion of Jesus Christ. Dzikati zvagadzira kuti ikabhoti kuda kuti akuenda zvinhu zvatanga dzakagara muno kunyange apedza kuzinyengetedza dzakaramba dzikavazogara muno. Saka akaonekwa ari mamvura pazvasapo ndopaakaonekwa muno mutsime ari mamvura yaAfrica. Saka vakadaidzira kuti ndine nyota nokuti mvura yakanga yakuno. Saka hoka dziri kuerera dziri pano pagwanga vakaimba vakati hova dzorukoniso hova dzorukoniso hova dzorukoniso dzinoerera dzisi naunoshamba dzisi naunoshamba dzisi Saka iwe mutadzi uregererwe nokuti hova dziri kuerera panzvimbo ino yekuamba. Regera vanhu vaMwari. Hazvina mhaka kuti wakatadza zvakadii hova dziri kuerera. Dzoka iwe mutadzi uregererwe. Regera vanhu vaMwari. Tauya pano tachiti pari kuzarurwa chirayiro misangano yechirayiro chegore rino ra2025 igore rekusunungwa kwavanhu nokudzingwa kwavanhu pazvakaipa. Regera vanhu vaMwari. Anochema arege kuramba achichema. Anga ari kudambudzwa arege kuramba ari mumatambudziko nokuti hova dziri kuenda dziri pano pagwamba. 1932 Satani aburuka patemberi yakanga iri pamasvaure pazasi apa muna 1932. Mutumwa aona dombo rakanga rapera riri mutemberi. Muti uchibva wamera uchibva padombo uchipinda mudenga akanzwa izwi rakanga rataura richiti ndakuya kuti ndizotaura newe chiso nechiso. Akati ishe wangu uyai. Amire kudaro akaona rume guru dzvuku richiburuka rakanga rakasimba richizoti dzi. Zvikanzi ndamuya nokuziva nokuti akanga akapiwa mweya mukati make unonzi spirit of discernment. Akati ndakuziva ndiwani Satani achibva amubata norudyi akabata maoko ake noruboshwe akabata makumbo kwakumufanira pauri wetemberi. Ndopakarerwa Satani apo patauya. Saka usatani hwese hunonetsa vanhu hunofanira kuparadzwa pano. Regera vanhu vaMwari. Ndopatiri pano pamusha waMwari. Verenga. Akanga pamirepo hari zere vhinika. Yes. Zvino vakaisa chipanje chizere vhinika parutanda rwehiso. Yes. Vakarwisa kumuromo wake. Hongu. Zvino Jesu akati agamuchira vhinika. Hongu. Akati zvapera. Akadaidzira akati zvapera. Afrika yedu. Ndokuti verenga. Akakotamisa musoro wake. Akakotamisa musoro wake.
Afrika yedu. Ipapo ndo pakaona kuti zvose zvakanga zvapera, achibva adaidzira kuti it is finished. Kureva kuti zvese zvakanga zvapera. Kuregerwa naMwari. Zvakanga achitaura kuti zvanga zvapera, inyaya yekuti vanhu vanonamata vachichema, vanhu vanonamata vachitambudzika, vanhu vanonamata vachirwara, vanhu vanonamata vachinetswa nezvikombo nezvidhoma. Akadaidzira kuti nhasi zvapera, it is finished. Kuregerwa naMwari. Saka nhasi vanhu vauya pano kuziva kuti nhasi zvapera. Kuregerwa naMwari. Ndakanzwa pane imwe nguva Bishop Edward Ngoni zvakachitaura vanhu vanenge vachangopinda muchechi vane madambudziko achipera, asi pane vagara vari muchechi vane madambudziko asati apera. Tiri kuda ivavo ngavaitatiwo vezvipere. Kuregerwa naMwari. Nokuti vanhu ivo vakatsungirira kubva chechi chitanga, asi vane matambudziko avanofunga kuti ndeavo. Saka Bishop Ngoni vakati no, vanhu ivavo ngavaitatiwo nematambudziko avo apere. Saka ndonguva yacho. Saka mufaro wanguya panoona motokari ichidzika ndikaziva kuti muprista waMwari wauya. Akatakura areka yaJehovha. Akatakura kukunda. Saka ngirozi yekuporesa iri pamusoro pake. Mweya wekuporesa uri pamusoro pake. Iye mambo Jesu.
ndakanzwa muimba achibvunza kuti taidzwa nepinyasha dzokuti tibonzwa naMwari. Saka ngaakuzwe Jesu. Ini ndinoti nyasha dzakadziwana pamuranda waMwari porumazha waAfrica. Murume akasiyana nevanhu vari pasi pano. Afrika yedu akaramba pfuma nokuda kwedu. Dai akanga angobvuma pfuma tingadai tisipo. Afrika yedu dai akanga angobvuma kupihwa pfuma tingadai tiri matambudzo edu omwe tingadai takapera kufa. Rege vanhu vaMwari. Saka nyasha takadziwana pamutumwa waporumazha waAfrica. Takadziwana pamurume akapiwa kuziva kunodatira kuziva kwavanhu vari pasi rino. Takapiwa murume ane kumwe kunzwisisa sekwakanga kuri muna Joshua naKalebu. Takapiwa murume asina kubva pamabasa akabva kudenga kuna Mwari. Rege vanhu vaMwari. Saka nyasha takadziwana pamutumwa waporumazha waAfrica. Rege vanhu vaMwari. Tikatienda kuti ndizvo. Saka iye vatumwa vanonzatumwa kuti azozorodza vanotenda. Afrika yedu vanotenda kunyangwe vasina kuona kunotaurwa benzi kunzi ndakaona Jesu mudombo, ndakaona Jesu mutsime, kwakutoti ndizvo, kwakutotenda. Vanhu vanotenda makaropafadzwa. Afrika yedu Jesu akataura pane munguva mushure mekufa kwake achizviratidza vadzidzi vake. Aenda akazviratidza pakati pavo Tomasi asipo achibva ari rukare vachibva vazoona kuti ndishe. Zvikanzi tarai muone kuti ndiye wakanga apa ndakamuka. Tarai muone mavanga ari muzvanza zvangu. Uyai nemaoko enyu muone. Tarai muone parutivi rwangu pandakabayiwa nomunondo. Vakapaona vadzidzi vakatenda. Vanhu vakanga mufaro mukuru. Afrika yedu mushure mamazuva masere Jesu akazozviratidzazve kwavari. Vapfiga nguva vavhara mikova vachibvano pinda pakati pavo vari pakudya. Akati rugare kwamuri vachibvaona kuti ndiKristu. Kristu vasvika pakati pavo. Panguva iyo Tomasi akanga aripo. Achibva ati kwaari, Tomasi, uya kuno nomunwe wako uzopinza apa uone kuti ndini iye wakanga akaroverwa asindamuka. Uye upinze ruoko rwako parutivi uone kuti ndipo pandakabayiwa pakabuda mvura yakasangana neropa. Achibva asvika akaita saizvozvo akapinza munwe wake akaona zvokwadi kuti pane buri rairadzori pakapinda chipikiri pakuverwa kwake. Akatora ruoko rwake akapinza pano parutivi pakabuda mvura yakasangana neropa. Akaziva zvokwadi akati chokwadi ndini Kristu. Afrika yedu saka unotenda nokuti waona here. Vakaropafadzwa vanotenda vasina kuona. Nekungonzwa bedzi kuti Jesu akaonekwa mudombo vasina kuzviona kwakutotenda kwakutosiya zvese kwakutotenda. Vakaropafadzwa kutotenda bedzi ndakaona Jesu mutsime kwakutotenda izvozvo kwakutosiya un'anga kwakutomhanya kwaari. Pasina chamaona kwakutotenda kuti murume uyu zvaanotaura ichokwadi. Rege vanhu vaMwari. Tatenda kudaro takazozviona zvechokwadi kuti hatina kutenda manyepo. Nokuti akanga achirwara vakaporeswa. Akanga asina mwana aita makore. Akati ataura akati muchamutumidza wokutanga achanga ari musikana momutumidza sei kuti Sisi. Achibva aberekwa achibva apiwa zita rokuti ani Zikanzi nokuti manzwirwa zisina mari. Afrika yedu zvanotenda atiwa mukomana muchamutumidza zita rokuti ani Shepard. Achibva apiwa zita iroro nokuberekwa kwake tikaziva kuti murume uyu ane zvokwadi. Zvokwadi iri maari murume uyu. Hatina kutera manyepo munhu akatuma uyu. Rege vanhu vaMwari. Asi takatenda tisina chada tichaona. Ana Mwari ndiye vanga vakasungwa nengozi apa. Tikaona ngozi tichavaregedza tikaziva kuti murume akatuma uyu. Rege vanhu vaMwari. Yesu taiona upenyu hwedu hwakanga hwakaunyana. Tisisina chataita sika muupenyu. Takunoti vakubvunzana kuti ndiye here uyu. Vamwe vachiti hasi. Vamwe vachiti ndiye. Zvikati regai ndimubvunze. Zvikati ndiwe here. Uya murume akanga achikumira. Akanga asingaona akanga achikumirira patemberi. Vamwe kuti ndinoona tausi. Zvikati ndini. Rege vanhu vaMwari. Zvikasina chii chakaitika kwauri. Zvikanzi pane murume akauya anonzi Jesu. Akauya akasokanya ndope mumaoko.
akandizodza mumeso angu, akatienda kugeza kuvhizirwe muzisiro zvinoreva kutumwa. Ndibva ndaita saizvozvo ndikatotanga kuona. Saka ndini Afrika yedu anobvunzana kuti ndiye here nokuda kwekutumwa kwaporoto tichadai ndini. Yaimuzoona zvakaitirwa naJehovha. Akakaita mufaro kuti vafunge kuti ungazonzi minista kwakunzi minista, usingafunge kuti uchanzi pazivai bishop kwakunzi bishop. Kumashure kwakutozwa vanhu vakazara vachikutera uchinzi bishop, kutumwa. Afrika yedu kunonzi mufundisi, kutumwa kwaporo maja waAfrica. Afrika yedu basa achibuda nemunzeve dzake, murimo ainzisai muriro wekurini, achimonzwa guta rinenge rose richidaidzira kuti ngaroverwe, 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 nokuti ndiye mambo wamaJudha. Zvikamunetsa kuti mhomho yakadai guta ranga risina munhu, vanhu vese vatera vachidaidzira vachiti ngaroverwe, ngaroverwe. Asi mukufamba akanzwa mumwe achitaura akati vari kumwera hake munhu yasanga asina mhaka, nokuti murume uyu ndiye uya pakana uya ndiye akawanza waini akaigadzira ibva pamvura, vanhu vakashandiswa nazvo kuregerwa naMwari. Saka murume waAfrica zvakamushamisa nokuti anga asingaziye zvemunhu aitaurwa nezvake, akanzwa nezvaanga aita, akada kuita shungu dzekuti apinde kuti asvike pakati nepakati kuregerwa naMwari. Chimwe chakamushamisa akanga achiona ropa rakanga riri munzira paakanga achifamba achibva muguta, zvairatidza kuti munhu yanga arasirwa neropa rakawanda kuregerwa naMwari. Achipfuura nepamwe akanzwa vamwe achitaura kuti ndino yandanga ndisingaoni, asi murume uyu akaita kuti ndione. Chinondirwadza ndinotaura kumuwera, paiva rimwe goro ranga richinetsa vanhu richibata vanhu chibharo, asi rakaidzwa zvanzi ngarisunungurwe ngavarwere uyu. Achichema kudaro vakanga vasina tsitsi, vamwe vaidaidzira vachivati ngaroverwe, ngaroverwe, regerwa naMwari. Achifamba kudaro akasvika panengwe zvikanzi ndini uya ndanga ndiri bofu ndisingaoni, ndini uya ndakanga ndiri chirema, ndini uya ndanga ndakaunyana ruoko, ndini uya ndakadai. Shungu dzakava mukati memurume waAfrica ainzi Simon wekurini, dzikazara mwoyo wake akanzwa hasha inonzi honi yenga, kuti sei vachiita zvinhu zvakadai kumunhu akanaka kudai, sei vachitadzira munhu anga akamirwa nepasi rese. Hasha dzake dzakamutswa, akava nesimba rokusvika pedyo, akanzwa vakadzi vakanga vachichema, vakadaidzira kuti ndiye uya akamutsa hanzvadzi yedu Lazaro, kuregerwa naMwari. Akati munhu aitomutsa kunyangwe akafa, zvikibata mwoyo wake kwakusvika pakutarira sopakunzwira tsitsi. Vanhu vachizviona vakati tara uya anomunzwira tsitsi, kamanjakura muchinjikwa vachibva vamurova munokuringa vachibva vamutambudza muchinjikwa waJesu, kuregerwa naMwari. Ndopakana ruboniso rwaAfrica. Saka muranda wakati waRomai rwaAfrica akati tinokuchingamizai mambo Jesu, nyeredzi yaAfrica, mauya zvemuponisi mashandiro aAfrica. Ndopakanga achiya makomo ano ekubarwa achifamba netsoka dzake pakaburutswa mangwana evhangeri. Pano ndopane mangwana evhangeri ekusunungurwa kwavanhu, kusasunungurwa kuda kwako hako, asi tauya mazviri, tauya pazinowanikwa, regerwa naMwari. Tauya pazinotorwa kuda hako kurega kupinda musanctuary, asi ndo mune rwizi rwuri kuyera, rwizi rwakaonekwa ruchidambura kubva kumusoro paAfrica ruchidambura kusvika kunyika yezasi, rwuri kuyera ruchipfuura napano, regerwa naMwari. Akaimba pasikiriti yatiri tikati ribotsime rizere neropa raJesu, ropa racho tichasangana naro apa musesvondo. Saka ukarega hako kupinda, vatadzi vakambopinda mavakashamba kwazvo. Mungorokila Isaiah 40. Yes. Verse 1. Hongu. Jehovha unonyaradza vanhu vake. Jehovha akauya kuzonyaradza vanhu vake. Verenga ugare pasi. Nyaradzai. Nyaradzai. Nyaradzai vanhu vangu. Zvauya zvine vatungamiriri vauya pano vachitaura mashoko ivava kuti chinyaradzai vanhu. Vanhu ngavanyarare zvavo. Nyaradzai vanhu. Verenga. Ndizvo zvinoreva Mwari wenyu. Ndo zviri kutaura Mwari panguva iyoyi. Tauya ndikaveredza Jerusarema. Verenga. Danidzirai kwavari. Yes. Kuti kurwa kwavo kwapera. Kurwa kwenyu kwapera. Kuti zvakaipa zvavo zvakangamirwa. Yes. Kurwa kwenyu kwapera.
kwapera kunhu kwavo kwapera ila izoonewa nachiona Jehovha saka Jehovha uya nezvo akatinyaradza endai munotanga paguva gwavana kunhu wasatani muchamberi endai munotangira ipapo vamavambo pane rukuvhute rwevhangeri mobva maziva kuti mateganera rese tatora afrika yedu yakaridzai vanhu mudze vanhu kuti kunhu kwavo kwadii rokwakadaidzirani kwamuchinjikwa anonzanzi akadaidzira kuti ndane nyota apa mafuta angauya hawo kuno kuafrica afrika yedu vachibva vatora chivadya vachibva vanyika muvhiga vakamupa aona kuti zvose zvapera vakabva adaidzira kuti zvapera takunzwa pano kuna aisa akanga achizviona achibva adaidza kuti chinyararidzai vanhu nguva yavakatambudzika yakakwana chivanyararidzai kana vakambotema akanyararidzei kana vakambopinga nemashizha sazarika chivanyararidzai vaudzei kuti kunzwa kwavo kwapera kana vaine zvavakagona kuzvanazvo vanyararidzei vaudzei kuti kunzwa kwavo kwapera kana vakambosungirwa chivanyararidzai vaudzei kuti kusuwa kwapera afrika yedu aine pane zvivavo nyararai kunzwa kwenyu kwapera Yimu 118. Amen.
ndimsevenya kwai katwandanda aona nzizi dzese dzaoma vakona chitubu anzirandikatidze chiripi chimwe chete chakazara achamasiva zvose vakona chitubu chichitukutukutuku kwakutanga kuyerera mvura pamuzara pasi rese zvikuve nemhuka zvivazvana mvura yekumwa ndichoti siripiri chiri kubuda pano pakwamha regera vanhu vamwari mvura iri kubuda inofundisa marudzi mvura iri kubuda muchisiripiri ichocho iri kudzikinura vanochema vari kunyaradzwa tikati nevanga ake takaponeswa regera vanhu vamwari nerufu rwake takawana upenyu nokutambudzwa kwake takawana rugare regera vanhu vamwari saka kana jesu akatambudzika hazivane kuchatambudzikazve kana jesu akachema vanomutenda havane kuramba vachichema kana jesu akatambudzwa nokuramba rufu rwokuva pamuti nesati vane kuramba vachinyadziswa saka takaita kuti vanomutenda havanganyadziswi regera vanhu vamwari saka tasvika panzvimbo yenyasha izwa kuti nyasha dziri pauri regera vanhu vamwari sangana nenyasha dzekudenga sangana nesisi dzako nhasi usunungurwe sangana nemboni dzekudenga regera vanhu vamwari musangano uno ngaukushandure musangano uno ngaukugadzire kuti mweya wako ururamiswe regera vanhu vamwari musangano uno ngaukuvake pakunamata ubve pano wakubereka zvibereko regera vanhu vamwari musangano uno ngauve mumwe wemisangano uchakagara uchipinda mudenga wachazonokurukura gare gare takukurukura mafundiro atakaita nyika wakutaura kuti musangano wa2021 vagwagwa ndopandakatiendonga ipapo ndopakaruramiswa mweya wangu regera vanhu vamwari musangano iwo ndopandakatanga kusangana nevatumwa nekuti vatumwa vari pano regera vanhu vamwari nyozi chaidzo dzekudenga dziri pano kuti dzizobatsirani nyanya anotedza regera vanhu vamwari saka nhasi izvo ari kuti usangane nendozi musangano uno musangano kuti usangane nevatumwa regera vanhu vamwari tiri pamutambo wekuwana mwari unofanira kuwana mwari uri pano regera vanhu vamwari musangano wokuyera uno nzvimbo inoerera inzvimbo yeutsvene regera vanhu vamwari iguta rajehovha rimwe iri tiri mumaji ake mese mumaji ajehovha ringe rinetsamwa navatumwa asi ukakazviziva unoita maitiro ako nemisikazwa yako asi vatumani vachiona zvavo